vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureurura kuti ndine mishonga yanguwo iyo yandakapiwa. Mishonga iyi ndakaipiwawo nevabereki vangu. Saka mishonga iyi ndo inoita kuti inini ndinge ndichidya ndichiguta, but vedzinza vange vachitambudzika. So mukoma, iniwo ndiri kurarama ndiri kuno kukumiri kwemakungwa. So mukoma Nashi, mishonga iyi yandakapiwa muchirungu vanoiti monitoring spirits. Like izvezvi ndine imwe cousin brother yangu uyo ariko kuSouth Africa. Ndinogara zvangu ndichingoseka, ende pose pandinenge ndichimuseka ndinenge ndabva mukuudzwa zvose izvo zvaari kuronga, because ndine rimwe zizi iro randakapiwa. Saka zizi iri iro zvarinoita ndezvekuti rinozvishandura robva razoita gonzo, kana rinokwanisa kutoita any kind of a creature, even a spider, even a cockroach, rinobva razopinda mumba meuyo wandinenge ndichida kuti ringe richizondispira. Saka recently ndakarituma kuti ringe richizoenda kunospire on my cousin brother. Saka rakabva razoenda kuya ndokubva ratombogara navo, ende iro rakazvishandura rikabva razoita gonzo. Ivo vainge vachingofungidzira kuti mumba maita gonzo, ende vaitotenga mishonga yakasiyana-siyana, mapoison, mared poisons. Saka ivo vakazotongoshamisika kuti gonzo rere rakambonetsa for a very long time, gonzo rere rakazoenda kupi. Saka gonzo iri, it was spying on my cousin brother. Ndikabva ndanzwa zvose zvavainge vachironga urongwa hwavo hwose. Saka vane motikari iyo yavari kuda kutenga. Saka mushure mekunge varonga kuti vane motikari yavo yavari kuda kutenga, ndakabva ndazogadzira mishonga. Saka mishonga iyi zvainoita ndezvekuti ivo pose pavanenge vabata mari iyoyo inobva yauya kwandiri, nekuti monitoring spirit iyi iyo ine masimba ekuti inokwanisa kuvatorera mari iyoyo. Hazvinei nekuti inenge iri mubhengi kana kuti pai, inotongotora mari iyoyo, then mari iyoyo ndinobva ndatongoipiwa nemonitoring spirit. Saka mukoma, this is my own confession. Zvimwe zvacho handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai because the matter is too sensitive, uye handidi kuti veukamawo vange vachizosvikawo pakubata kuti uyu munhu ari kutaura nyaya iyi anenge ningi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Iniwo ndikuda kukuudzaiwo kuzosvika pakuzomitisa kwandakazoitawo amainini munin'ina wemukadzi wangu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti amainini ava vakatoroorwa vakatochata zvakatonaka, but ndainge ndichingovachiva ndichishaya kuti ndovapinda neipi. Ndakazosvika pakuita zvivindi ndokubva ndavasvitsa shoko, vakabva vandiramba mukoma. Ndainge ndava kungogara ndichingotya kuti ko munhu uyu kokana akazoudza murume wake kana kuzoudza sisi vake zvinoreva kutoti zvangu zvinenge zvadhakwa. Mukoma, iniwo ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga. I don't want to lie to you, I am a Christian mukoma, but ipapo because of desperation and wanting to control the situation, ndakabva ndamhanya ndokubva ndaenda kune imwe n'anga. I did this was late at night. Ndakati ndasvika kuya ndokubva tazotaurirana nen'anga iyaya. Sabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotengera amainini vangu mutsvairo, ende ivo pose pavainge vachazoshandisa mutsvairo iwoyo ndo kutoparara kwainge kuchazoita marriage yavo. Mukoma Nashi, nerimwe zuva ndakatongopfuura ndichitongotora amainini. Saka amainini vakabva vazondiudza kuti vainge vachida kuenda kunotsvaka mutsvairo kumbari. Ndikabva ndati today I don't have time mainini. What I'm going to do when I am coming back from work, ndichaenda kumbari ndobva ndanokutengerai mutsvairo wenyu. She then gave me the money. Ndikabva ndati no, it is okay mainini, do not mind, I'm going to buy it for you. So mukoma ndakabva ndazoenda kumbari ndokubva ndanovatengera mutsvairo uya. Ndini uyo ndikabva ndazoenda kumba kweng'anga. Mukoma, ndakazobvako kumba kweng'anga iyaya. This was past 12 AM ndichibvako kumba kweng'anga iyaya. Mutsvairo uya ndakabva ndazongohwandisa mumotikari. Mangwana acho ndakazoenda nawo kubasa ndokubva ndazongoswedza muswero wese wezuva. Ndakauyanika pazuva kuti unge uchioma. Wakaita 2 days kuti unge uchioma.
ndobva ndazoenda nawo kumba kwavo amainini. Ndakabva ndazoenda nawo mutsvairo uya kumba kwavo amainini, ndokubva vautora mutsvairo uya marriage yavo ndokuparara kwakaita marriage yavo. Nanhasi uno amainini ava ndakazotovaita small house yangu, ivo ndinotovarojera somewhere else. Ndatova nevana vaviri navo amainini ava, but havatozvizivi kuti inini ndini ndakavaparadzira marriage yavo. Inini naamainini tine vana vedu vaviri, then ivo vane umwe mwana wavo 1 wavakaita mufirst marriage yavo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna bamukuru avo. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hei hanzi vatova small house yangu. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri muprofita, ndakaitawo mistake ndikaudza imwe couple kuti mwana wavo akaroiwa naamai vemurume, but mwana uyu ainge angori nedehydration ndokubva afa. Iyi mukomanashi zvinhu zvacho hazvitauriki. Vanhu ava vakauya pamba pangu, zvino ndakabva ndazobatwa neruchiva rwekuda mari, because vanhu ava ndakatoona kutoti vanhu vane mari dzavo already, vainge vakambofamba. Ende kutaura chokwadi ndakatoti ndichitovavhenekera pamweya, ndikabva ndatoona kutoti amai vemurume ivo vane kakubata kavakaita uye vanotoroya. Saka ndakabva ndatongozviudza kuti vanhu ava kuti ndinge ndichivarova mari, ndinofanira kutoti ndinge ndichitovaudza kutoti mwana uyu urwere uhu hakusi kunzi angoita dehydration ndokubva atanga kurwara nenhova, but ndikabva ndavaudza kuti mwana uyu kana mukangoenda naye kuchipatara anobva afa. Ivowo ndakavavhundutsira ndokubva vavhunduka, vakabva vati itai zvamunokwanisa munhu waMwari. Saka ndakabva ndaitira mwana uya munamato sezvandainge ndichizevezerwa pamweya, ndikabva ndaita zvose, but mwana uyu akazofa mukoma, akafa nedehydration. By the time pavakazoenda nemwana uyu kuchipatara, it was already too late. Mwana ainge atova over dehydrated. Zvino nyaya yacho haitauriki mukoma, asi nyaya yacho mukoma haitauriki. Apa vanhu ava vakabva vatotendeukawo pasowe rangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hei musadaro wakomana, musadaro. Hanzi ndakabva ndazova nokora tsoka dzavo, ndikabva ndazokwidibira ivhu riya nembiya, kuitira kuti vanhu ava vasambofa vakandifungira uye vasambofa vakapindwa nemweya wekuda kuziva kuti asi chii chimbori chiko chakaitika kumwana wavo. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi iniwo mukoma handichazive kuti ndoita sei. Vamwene vangu hakusi kunzi vachembera, but vamwene vangu even though vachishanda vanoshandawo muno muSouth Africa, but vamwene vangu vanouya kupera kwemwedzi vachidhimanda pay yemurume wangu, vachiti vanoda kuitawo budget dzavo. So inini navamwene vangu tigere tose musame location, kuti ndinge ndichibuda mulocation vanoramba. Ndakambozama kuti ndinge ndichitsvaka imba somewhere else, saka iye murume wangu akabva ati hazviite kuti tinge tichingobuda muno mulocation tobva taenda somewhere else, hazviite. Amai vangu vanokwanisa kuzotsamwa. Saka akabva azovafonera akabva ati mama, ini hangu ndafunga kuti ndinge ndichibuda muno mulocation, imba tatoiwana, tatobhadhara imba. Saka zvaizvezvi takatomirira motikari ngekuti inge ichiuya kuzosenga zvinhu zvedu. Mama vakabva vati ndikutoita bolt, ndikutoya pamba penyu izvezvi. Ndokubva vauya paya. Mama vakati vauya mukoma vakabva vapinda mumba apa tainge tisati tapedza zvedu kurongedza zvinhu. Saka vakabva vangoenda vakabva vatonorara pamubhedha. Zvinoita here kuti vamwene vangu vange vachinorara pamubhedha pandinorara nemwana wavo? Vakabva varara pamubhedha vakabva vati zvinhu izvi hazvisi kubuda muno mumba. Vanhu vaya vemotikari yatainge tahaya apa vainge vabva kure, takazotovapa half mari vachiti munofanira kuti munge muchitipa mari yefuel yatashandisa. Kusvika ndichizoti kumurume ngatibudei mulocation munomu, yainge iri idea yandainge ndakapiwa naamai vangu, vakati iwewe dai watsvaka kumwe kwekugara so that navamwene vako munotoita zvekushanyirana, because ivo vamwene vanototi kana vachitobva kubasa kwavo vanotodarika nepamba ende
vakapinda mumba vobva vatotanga kutogwedebudza mafiriji vanenge vachivhura. Ende kana let's say murume kana akanditengerawo zvingava zviri zvimadanoni, zvimayogati, zvimaapple, vanobva vati ya imi kana kumusha hambofi makaenda imi, kana kuvaka mungavaka imi nekuda kudya kwamunoita uku. Apa chinondirwadza ndechekuti vamwene vangu ava imba yavakavaka kumusha uko yavanovhaira nayo ndisu takatovabatsira ende takatadza kuitawo maplans edu. Ndepapo vakabva vati muri kufanira kuti munge muchiita macontribution nekuti kumusha uko ndiri kuvaka. Zvino imba yavo yakati yapera mukoma. Mashoko avanotaura ivo vanoti uko imba yandakavaka, imba iyoyo ndeyangu, wose ari mumwe mujoni mumba mangu handidi kumuona. Saka zvinhu zvinondirwadza ezvino zvatova wese mukoma. Vanotoita budget nemari yemurume wangu ende iyewo murume wangu haadi kunetsana naamai vake, anobva avapa mari yose. Ende sometimes mukoma vanokwanisa kutotiudza kutoti vari kuda kana 6,000 rands. Apa inini nemurume wangu ndo mari yatinongowana because inini kubasa kwandinoshanda ndinopiwawo 2.8. Saka hatina kana mari mukoma. Apa vanotongoya vobva vatoti kumusha kwaita emergency, saka pari kutodiwa 6,000 rands. Vanangu chimirai ndinge ndichikubhadharirai rent. Vabva vatitorera mari yose. Zvino vanoti kana vatibhadharira rent like this month, mwedzi unotevera vanenge vava kudhimanda mari yavo vachiti hei hamubhadhari zvikwereti. But ivo manje kana ukangovaronda ingava iri 100 rand chaiyo mukoma, vanobva vatoti hei munonyima, hamudi kuti ndinge ndichidya mari dzenyu. Mukoma murume akamboita sekunge achandiuraya nekundirova. This was after vamwene vangu vauya kumba. Saka pavakauya kumba vainge vaine umwe mukadzi wavainge vainaye. Saka mukadzi uyu ainge achitengesa murude. Vakabva vati ndasuwa kudya murude. Ndokubva vati muroora ndinokumbirawo kuti unge uchingondipawo 20 rand. Ndokubva ndavapa 20 rand vakabva vatenga muriwo wavo. Saka ndakazoti ndava kuti mama nhasi muri kufanira kuti munge muchinditengerawo madomasi because mune 20 rand yangu yaya. Apa tainge tichitofamba tichitobva kumusika, apa tainge tichitofamba tichitobva kubasa. Saka vakabva vanditengera madomasi aya 20 rand. But ndakabva ndatoona kutoti vainge vakatotsamwa. Vakabva vazofonera murume wangu vakabva vazomuudza kuti inini ndainge ndavadhimanda 20 rand iya. Iyewo murume wangu nekuda kwekuti anongohakira pose pose akabva atongouya ndokubva atanga kundirova. Ndakarohwa mukoma nashe zvekuti dai vanga vasiri vavakidzani vakazopindira hameno zvimwe kuda ndingadai ndakatourayiwa. So mukoma inini hangu ndaneta nazvo. Ndafunga kuti ndinge ndichivaendera kun'anga, ndinge ndichingovabaya netsono vange vachifa zvavo nekuti vandishayisa rugare inini nemurume wangu. Please ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Hei pakaipa ya zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti ndakapa bamunini vangu chikafu chandainge ndaisira murume wangu mupfuhwira. Zvino manje bamunini ava vava kutochembera vasina kana mukadzi. Vari kuti ndiri kumirira kuti mukoma vange vachizofa ndinge ndichizogara nhaka. Pandakaona kuti zvainge zvanyanyisa ndakabva ndati bamunini nyaya yavapo ndeyekuti inini hangu ndava kutongokupaika 1, asi kana ndakupaika 1 ndinoda kuti munge muchizokanganwa nezvangu. Vakabva vati iri bogules. At that time ndichitaura navo inini ndainge ndiri kuno kune murume wangu, ivo vainge vari kumusha. Saka mukoma ndakazoti paya nemurume patainge tadzokera kumusha bamunini vaingogara vari teki neni vachingonditi chindipaka ka1 ndinge ndichiita move on. So mukoma ndakabva ndazongoti one day ndikabva ndati imi michiita ise kunge muri kuenda kuhuni, ini ndikabva ndazobuda ndikabva ndazoita sekunge ndainge ndichienda kunoona friend yangu uyo wandinoita naye madhiri ake. Kana achienda kunoona zvikomba zvake anoita sekunge ari kuya pamba pangu, neniwo kana ndiine madhiri angu because ndinodanana zvikare nasabhuku. Saka ndinongoita sekunge ndikuenda kumba kwake ndobva ndangokona ndobva ndatoenda pamba pasabhuku tobva tatoita zvinhu zvedu ndobva ndatobuda. So mukoma ndakabva ndazotevera bamunini tikabva tazoita bonde zvedu. So takati tapedza kuita bonde bamunini vakabva vati ya maiguru muri bo ende munonyatsokunfaya pabonde ndava kutoda nezvenyu long time. So ndakatombozama kuti ndinge ndichiva
pamushonga wekurutsisa. Ndakava pamushonga I don't know how many times, kuzosvika mukadzi uyo akandibatsira achiti kana ukangoramba uchingovapa mushonga wekuti vange vachirutsa ivo vasingarutsi unozovakuvadza, vanozoita kensa yemudumbu. Saka iko zvinozvo I am no way. Zvakaitikawo ipapo mukoma nerimwe gore murume ainge anetsa nechihure, ndopandakatodzidzirawo kuti chii chinonzi chihure, ndainge ndava kumuhurirawo neni. Saka mukoma ndakabva ndazoona kuti inini ndinofanira kuti ndinge ndichimugadzira, ndinge ndichimupfuhwira. Saka ndakabva ndazonzi mupfuhwira uya ndaifanira kuti ndinge ndichizomuisa Maheu. Vanini vainge vasipo mazuva acho iwayo. Ndikabva ndazoudza vana kuti Maheu awa ainge ari ababa vavo. Saka Bamunini vakazungukaruka vatongobva kumakomba, ndokubva vatongotora Maheu aya vakabva vamanwa. Mukoma ndakati ndichibva kwandainge ndichibva ndichiona kuti zijagi rose riya rainge risisina kana chinhu, ndakafara ndichifungidzira kuti murume ndiye ainge anwa Maheu aya. Wanikwe vainge vari Bamunini vainge vatonwa Maheu aya, because vakabva vandiudza kuti maiguru kozvamune rimwe zicave kwamakore ose awa waindainge ndisingambooni kuti mune rimwe zicave rakakura kudaro. Murume hangu ndakazomupa mupfuhwira, but ndakazobika chikafu chake separate ndokubva ndazomupfuhwira. Zvino handizivi kuti Bamunini ivo ndingavarutsisa sei, because wacho uyo ainge achindibatsira iye akandiudza kuti ivo Bamunini vane matumbu akasimba zvekuti kunyange vakapiwa poison hanzi avafi zvekumhanya. Saka ndikukumbirawo kune avo vanokwanisa kundibatsira vange vachindibatsira. Inini ndiri muPretoria zvangu, saka I am willing kuti ndinge ndichisangana. Inini hangu ndiri muPretoria, saka kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira around Pretoria, please ngavakupei manumbers avo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi ndiri muPretoria, I am willing kusangana neuyo anenge achida kundibatsira. Strange things do happen in this world.